Muri yeZimbabwe kwaziwai kusangana kwatikuita zvakare pano paChibanda Media. Muineni wenyu Manass mano kwaChibanda. Aiwa muzora nhasi tashanyira vanhu vakuru vane mazita anorema. Vatisingakwanise kuva ndinova introduce. Ndoda kuti wangozvi introduce wega. Mukoma wangu sangana nevatariri. Tenement Tinashe Mugabe, auya ne platform of realities, closure, tiene show, closure, tiene show. Ikodzero yemwana, kuziva dzinza rake, ikodzero yemwana, kuziva dzinza rake, tsimba dzekuparara nefungidziro, kumezvonzi mwana asi wangu, abereki vakapokana mafambiro asi semwana ndoda kuziva dzinza rangu. Yeah. Aiwa, arenda rolagirwa mukoma wangu. Vatariri vangadawo kuziva kuti munonzi ani trade name yenyu uye zvakare renyu chairo munonzi ani. Alright. Inini zita music ndonzi Emuran. Then rangu chairo riri pachitupa ndonzi Godfrey. Godfrey hakuna blalonzi Godfrey chete kaita. Alright, ndonzi Godfrey Davi. Vamwe vacho vanoti Dave. Zvichembera nokuda kuti tauro vachititi. Aiwa mukoma wangu ndafara zvikuru kusangana nemuzuva ranhasi. Ndenge singatarisire kuti ndichasangana nemi. Tinokozivawo chiono paclose, chikonziwawo paclose zvaka. Chitako munhu akaimba iso kuyi. Ndiani chaizvo ari kupi tanogara pamwe amhero kwamuri kakuna amhero United States chichi because song inozikana but hamuna zikana zita renyu. So mukoma wangu tingangodowo nhoroondo yenyu zvishomanana kubva pamakazvarwa kusvika pamakazotanga nezvemusic. Alright. Emurani akazvarwa kuMadziva. Just after Bindura, ndingoti kutori kubindura but ndinenge ri between Bindura and Darweni baba. Anda chief ani manje. Chief Mutumba. Chief Mutumba. Ndo akazvarirwa akakurira ikoko. Then aingoitwa chiuya muno muHarare tiri vashanyi veHarare. Taingoita tichiuya muHarare tichiuya tichigara kuMasasa. Ndo kwandikangokurira ndichiuyawo ikoko. Then ndobva ndapedza chikoro bva ndazongoya muno muHarare. Ndozongobata kuti 1 2 tata muno muHarare ipapo. Handidika pandiri na. Alright, yeah. Tochiuya panhau dzemusic mukoma wangu. Imimi song yenyu inozikana kana kuti masongs enyu anozikana nevanhu vakawanda zikurusa. Asi hawana to be honest asida kunyepereka kana kufadza nenhema. Vanhu vanazoziva kuti munhu akaimba masongs aya ndiani. Handidika. Yeah. Tukwirana ipapo. Yeah, ndizvo. Alright. Imimi zvemusic makazvitanga rini? Zvemusic kuzvitanga I think zvokunana 2017. 2019. But tatiri vanhu vayo kuti music yaitsomesa padenika. Saka unongoti ngoita ndi zvako uchita sei uri lolo usinganyanyo batikira. Then ndo pandakazotanga kurekodha. Makatanga nemasongs api yani? Ndaitorekodhawo mamwe ndotoimba mamwe asi torinezve madene ndinotongoimbawo mamwe. Okay. Saka ndaingorekodha but razvizvo kurekodha zvotaisa mafoni medu. Hataisi vanhu vaitsvaga maketi yemusic kana zvinofamba sei. Taingoitora toisa mufoni mangu. Ndakatora ndonakidza. Zvai music yaingondinakidza. Zvisina kuti tikutsvaga mari or something. Ko kuzoshanda neClosure DNA makazotanga rini? Tsananguriri pamakatanga kuimba masongs enyu. Chichi chakanga chaitika. Makanga mafadzwa nekuti muzosvike pakuimba masongs yani. Alright. Pane pamwe pekuti unopinda mubrand nemoyo. Ndichinzwa zvemadna ndakapinda nemoyo. Ndikupinda nemoyo zvekuti nyange wakanditi ndirekodhe ndona. Asi vakasakare kuti machallenges akaita sei. Ndisina kana challenge. Zvinhu zvandakangopinda nemoyo kuti zvinoitika kazvinhu ende zvinhu izvi unongoimbosangana nevanhu mukati umo yazonoti amawani. Saka ndopa ndakanzwa I think ngai my first days atinashe Mugabe paTilda live. Ndavana munhu ndakati akana. Inini kaenda nonovaona mukuru. Because inini ndida kuitauro message ndida kuiendesawo kuvanhu. Ndada kuiendesa through music. Ndanda kutorowo zvandogona kuti at least vanhu vanofanira kunzwawo kuti
zvakamira sei. Makatoenda ndega sure. Ndakatoenda ndega. Kuna approach munhu kurakata sei hamuna kana kukwata kana hamuna kana kutsvaka na avenues. Ndina kana kwandakaenda nako andoziva kuti ndakatobata inini chaiye ndindakanosvika chinovatsvaka. Makati kudii macho. Ndakati ndinangu kana. Shoko rangu kana ndaritaura ndogona kungoritaura ndiri kumba but harizosvike kuchi kuvanhu. But inini nemwoyo wangu chaiye ndoda kuti shoko rangu rizokwanisa kusvika chi kuvanhu. Pamaita sei manje andetora. Zvikanzi aiwa isi problem. Chienda undazi unogadzira zvacho zvauda kuti zviende chi kuvanhu. Tinzwe kuti zvakamira sei. Then ndobva ndarekodha chi song yangu. Ndabva ndavasendera. Ndavasendera ndo yanga iri kutanga yairira paTuda live yataiti Shireka kuchengeta mwana siri wako kara wanopinda wotora matest global DNA ndo the best. Ndo ndakatanga kurekodha ndarekodha bvayazoona kuti azvichokwadi ene unoziva chinhu kaona wachipinda nemwoyo kuti chichi unokwanisa kugadzira zvinhu zvinonyatsobatika pachiri unlike munhu ari kungoti ari kutsvaga mari nezvinhu. Inini engo yangu yanga isina chekuita nemari yanga ine chekuita nekuti meseji isvike kuvanhu senge zvanoitawo mafundisi ngoti munhu anongoparidza mari dzinozouya kuchechi but vanhu vafundisi vanotora chegumi but mari dzinozouya but haisiriwo aim chaicho yaunonge wakanenge unonge wakapinda kuda kuudza vanhu shoko raMwari. Saka ndo zvakangoitika ipapo. So vakaitambira sei mukoma song inyamba yotanga? Ndo pavakazonyatsotoona kuti aiwa mukomana ari serious issue ende ane message iri kufanira kusvika kuvanhu. Ndobva waitambirawo ndobva watanga kuti pavanenge vachitanga kupinda mashows avo vachitoiridza ndo pakatangira ukama hwedu. Svika wakapedzisira ukama chaiwo kuti nanhasi ukama chaiwo kuti handikwanise kuti handikwanise kutaurika vasina kutaurwa. Besides masongs closure DNA kuna amwe masongs amunomboimbawo kunzewo watu ndine masongs obhandoimba but paneka akaita sei mune muchirowa musambo kaita sei kana message yakaita sei. Inini ndinoti ndinoimba afrofusion. Saka ini ndinozosanganisa manje even kana marumba ndine marumba ende nditori nevidhio roda kubuda remba ndine marumba mamwe handita sei handinoita nchiimba. Kose right akuzi pane zvatinoona zonzwisisa imeni same singamboitawo kana kuma live show chimwe asata bonzwa unzaiwa ama live show ndoita ine shungu dzangu ndedzekuti message yo ipinde muvanhu saka ndotoita ma live show nditone kwakawanda ndotoenda chitonoita chitoita ma live show. Alright. So far maane band ramakushanda nare kana muchingorwa imwe mchirwani this and that. So far ndine vanhu vandoshanda navo. Munotorwa live performance yeje? Ndinotorwa live performance. Vakomana vantoridza. Kweza kuti zvinyatsonakidza munyatsozvinzwa kuti zvakamira tinotone plus music yedu vanhu vanoiteerera chaicho vanenge vachida zvinhu zvezvezvo kuti because state nyanyatsa kubata audience yevanhu vakuru ivava vane maissues akadaro because vamwewo vanenge vakasangana zvavakasangana nazvo muupenyu zvinofanira kugadziriswa but vachishaya kuti vozvigadzirisa because kudhara knowledge yanga iri shoma yekuti kana ndanzi mwana hasi wangu ukangonzi aiwa uyu musikana wakasangana naye here waingoti wakati ndakasangana naye mwana ato wako automatically ato wako saka vane message yavanofanoziva kuti as long as wakamboita kadhauti pane chinokwanisa ita sei. Saka alright inini ndaona kuti muchiri mukomana wechidiki ramangwana renyu muri kuona riri papi panhau dzemusic? Dzemusic aiwa music toda kutoti inyatsoenda kumberi because ndofanira kusvika palevel rekuti munhu wese anofanira kunyatsoti paanondinzwa anoziva kuti message yake inodzoka maari level rekuti zita rakataurika hapana musha unoparara because vanhu vari kuparadza misha nekuda kungoti vangofungirana kana uchii saka zita rinofanira kusvika letesende level rekuti vanhu vakangonzwa kuti pataurika nenge handedi hapana musha unoparara because vanobva vaziva kuti aiwa solution udna ndo level rakoda kusvika because message iyo ndoda kuibata because nevanhu vakawanda vandakaona vakaninzwisa tsitsi muupenyu because of macases maissues akadaro then saka takasarudza kuti ichi chikachi ndichaimba muchandiziva ende kuentertainment ndiriko but nemharidzo iyoyo
ichaisvitsa painofanira kusvika. Alright. Kwangu machallenges amakasangana nawo kana makasangana nawo pamakatanga nawo dzemusic ndeapi kana kuti hamchiri kusangana nawo? Patakatanga nawo dzemusic hawaisangana nemachallenges akawanda. Ndingoda 1 or 2. Unoona watadza kutonzwisisa kuti marketing dzemusic dzakamira sei, kutena music into business. Zvinogona kutorera nguva. Ndaitova munhu aitotsvaga kuti nditiwane munhu anonzwisisa music, ndaida manager. In fact ndotoda manager. But noti zvekuudzwa nemashamwari ako kuti ndino manager, ubva watora shamwari yako ubva watoti wamanager wangu. But wakangana kuti nyaya yatiri kutaura nezvayo apa haisi nyaya yekutamba ka, yanyaya yekuti wakuda munhu wekuti kana maakuronga zvebrand munoenda somewhere. Zvaindinetsa kuti ndinyatsonzwisisa kutena music into. Saka management yapo here management. So far isati yapo. Alright, asaka dautokada uCV rangu. Kada maCV. Alright, ko zvinokufadzai kana kuti zvinokufadzai music chii chinonatsa kufadza chamunozonzwa kuti apa ndofara nyaya dzemusic? Nyaya dzemusic ndonyanya kudzifarira pakuti nengoti ndapinda music zvekukopera oro zvekutinda chinhu chokutoti ndinochida. Pandovarairwa ukatotiteerera unotonzwa dara ndakakukokai kuti yapa birthday rangu musina kana mari ada kuburisa muloya rezveshiwa kana kuti andinochida kana ndinouya muloya zvoshuwa ndinouya. Alright, birthday rangu chete mangoita munyama kuti ratodarika kudhara dhese, but next year vatarira handimuri kuzvidzwa ka, next year ndiri kuvadawo ndinosvika ndinouya. Alright, ngatiti kune vatariri vari kuoneko zvezvi varida kukufollowa imimi, mune masocial media handles here kana munawo? Aiwa, kana ndiwo kuti muitese musvitse masocial media handles enyu kuvatariri pasi nose. Alright. Instagram is Emuran Music. Spelling yacho ka Emuran Music. Emuran yacho ina EMURAN then music. Then ndo same ku Facebook it's Emuran Music. YouTube it's Emuran Music. Ameno ma contact details kana mchingodo it's up to you. Kana mda kwapa ma contact details yenyu just in case kuno wadaita sei wada kuzokushanda nemi wanaita sei. Alright, aiwa vanoda kushanda neni vanoda kundibata vanokuda kutarare vanogona kundibata pa 0714 023 121 0714 023 121. Right, mashoko amukade kupa ekurudziro kune vanhu vachangotanga nhau dzemusic kana kuti vagara varimo, mashoko ekuti kudii kumhuri yeZimbabwe? Mashoko andoda kunyanya kupa vanhu vachangotanga music ndekuti chingoteerera chakakuita kuti utange music. Handiti kana kuti chimbobhilivha mune zvakakuita kuti utange zvacho, because pane vanhu vanogona kutaura zvinhu zvekuti unogona kumuka mangwana uchitosiyana na dai takatovateerera. Kana kwacho kwandakaenda ndisina kana kwandaizikanwa time yacho handaikwanisa kukusvika, but chandaibhilivha mandiri ndaizviziva kuti chinhu ichi ndokwanisa kuzviita sei, ndokwanisa kuzviita. Right, tisati tapedza pane mumwe mubvunzo ngendakangamwa. Mudaro wangu makamboburitsa here album? Achiri masingles? Achiri masingles. But album tozoriona mai manje. Yatimbomira. Album manje zarili manje. Tombopa vanhu masingles. Alright. Album manje. Alright. Ko nyaya dzenhingiri apa kati ndina sister wangu ka ndaubvunza ka kuti matore ngiri apa ndina sister wangu ka unogona kuda kuti ngawakande masivi. Aiwa kutandara muri yeZimbabwe ngetichiita tiri panapa nemukomana ane song inozikana nevanhu vazhinji asi iye zita rake asingazikana handiti ka ndichiti kana wasvika panapa kari kekutanga usati wasubscribe paChibanda Media, aiwa mukana uchiripo